isusu music yataigadzira yakatosiyana nemusic irikugadzirwa mazuva ano. Taigadzira Zimdance. Mazuva ano vanhu vari kugadzira music harisi kudhisa zvakunzwai. It's either kuri kugadzirwa chinhu chonzi afrobeat kana rumba. Then a little bit of to dance, but hakuna Zimdance iri kugadzirwa. Terera yenyu music yacho muchazoteeresa musi. You tell me there's not even maybe reggae, but reggae varikuona lazitina, but Zimdance muZimbabwe hamsisina. It's gone, dead and gone already because kuri kugadzirwa rumba neafrobeats. Vari kugadzira izvi so hakuna Zimdance yakadaro. Hakuna. Hakutorina. Hakuna zvakadaro. Zimdance iri kumazuva ano ameno mamwe hazvichateerereke mamwe ameno Zimdance haiteerereka handizive, but to tell you the strongest songs right now or the biggest songs in Zimbabwe right now yekuti chero ukaridza nguva chero ukaridza chi iZimdance era songs ekuma 2012 13 14 15. Even now if you play them they are still big songs, but ukaridza idza mazuva ano even maalbum anani include andingatotaura mazita avo. What am artists are kugadzira music mazuva ano? Yes, inenge ichinakidza, but hainaka that. I'm a DJ, I'm a professional DJ, superstar DJ. I will tell you this. Hainaka that. Zimdance ameno mangoma ari kugadzira asi tongori mangoma. Rumba neafrobeat no music iri kugadzira ichi. Hakutorina Zimdance hakuna. Yatudza nechokwadi. Only maridhim, pane maridhim ari kugadzirwa yandoyedance neZimdance. But zvimwe zviri kugadzirwa masong handikunzwa mamwe atorwa mapiano chaiwo. But Zimdance is dead and gone. Yafa Zimdance, yakafa. Of which no music inonakidza mani yeZimdance. Kana muchida kunyatsoziva kwatinobva kwakasiyana siyana. Kana unifurira ndisiyane nemi. Hope you understand. Hakuna new Zimdance. Irumba hakuna new Zimdance. Let's be frankful. Most nilipo slash matondo ziri say pick up yourself. Wagwan family, wagwan. We say I don't want to random talk. My mindset. But anasina mungu uzaita angoma kusisi. Angoma kapera jaje. Zimdance akusisi. But they takashingirira chaiwo boys chaiwo team yes takashingirira neZimdance. Could be saying something else. But personally, like me, like now I'm producing for certain Malawian top artists. They will say we like that sound. Yes, Zimbabwe. They even told their own producers tikazireshon chakadai so my producer had to fail up because I think maybe Yema samples which I don't even know, but avatokwanisa kugadzira Zimdance. Zvigubhu zvaizvo zvinowanetsa. But during all the artists akawanda and to Twitter music and is being played there, especially Malawi. I don't know gonna night. But our clubs they like this type of beats and everything. Even in Mozambique, that's why I'm going there. They like Zimdance. Actually, like the area industry kwatakanyatsotangira vamwe kuita zveZimdance kumanika, like Manika Shimo area. Right now, currently, the Zimdance part is topping up. I think I'll do a live for you, mate. Kanandago. I'll show you what I'm saying. Like in Mozambique, it's something which is more of a different. But issues personally, I just want to be proud. Why is on social media? I don't even know you, most of you. But when I want to show that much. But you find that people started flying in and out. But stadium, clubs. My artist. I don't even know my artist. Chakazoita kuti vanotora sound yechinaija vachiisa mumusic yavo chi kana maproducer anga apera I don't even know handizive, but that sound ngaidzokere pazvinhu izvozvo. I will tell you uchazondiudza even top Jamaican artist ma-Jamaican artists vatoziva kuti kune chinhu chinonzi Zimdance and it was a good thing for us, but man nangu handisiye nangu ndino one of those who will let you down guys because ndandasiyawo. But it's not that serious. I wonder because like you're not being appreciated. So when you're not being appreciated, you just say, "I know, let me leave this thing."